Nhasi manheru ita sei kana wangu? Uchiko futi. Ndiye ndiye munhu wacho ka. Eh? Aiwa mira mira. Ndiye munhu mira. Aiwa ndo anofana kumira nditaure naye. Ndiwandeudza. Mira ndotaure naye. Mfana mira ndotaura naye mfana. Mira. God have mercy upon us. Zviri sei? Ko ndiye mfana wangu ka ndinaye apa. Mfana wapi futi? Mfana wangu ari kunakirwa newe mfana wangu andaka Tony. Kuya sara kuite ikoko. Angotuma blazi yake anoitemba ka. Mfana wangu usarwadziwe nemfana wangu. Zvekutodaro. Nei zvingomupa mukana mfana wangu. Munhu bo. Ngauya ataure ega ko Alright, waka- bo. Mira sara kwamira pa mndetsi. Okay, Bo fine. aiwa bo. Alright. It's okay. Bebe atobvuma. Usanimakise mfana wangu. Anjiri. Anzi- anzi- Usanimakise Ati bebe. ndite atobvuma. Eh, Indonoroona indotora. Eh, ndonotora naye kani naitoni. Ugoyo. Ha? Ai, Ini ndonzi Natsi. Natsi. Mune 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 muchirima futi ani? Kurima kurima chii Kumba futi? kwenyu kune vanhu vakawanda. Waziri wangu uchinzwikira zita renyu. Ini ndini Undiudza ka. hazviite here kuti wondiudza? Kuti chii uri mukomana ini ndiri musikana. Alright. Anzi anzi ndandamuudza kuti akuudzei. Kuti Iye anga asina zvaangataura. Angoti udondiona saka andimisa panapa. Asi kuziva unogona kutondiudza futi iwewe. Ini ndokuudza kuti Hazviiti kuti undiudze. chingondiudza ka. Ungondirerutsirawo tosangana halfway. Ko ini ndotaura chi at least wakataurawo kana zvidikiwo uchindiudza. Ndobva ndazivawo kuti uda kundiudza kuti chii. Handikuudza mangwana ndombonofunga. Ko